Makore ekuberekwa ndine 28. I'm a male and ndakazvarwa ndine female sex hormones. Chinoitika mulife dzimwe dzamunoti ngochani dziya hadzizviite nekuda, but vakazvarwa vakadaro. Saka ini ndingori munhu akakura ndichida varume, zviya chero nanhasi ndozvandinonzwa. Saka sometimes I can go to website ndichivhura naked pictures evanhurume. Vaya vane matumbu handivade, kana vaya vakobvu nono ikoko handide. Rimwe zuva ndakati asi ndinosvikepi ndichikwarira mukati, rega nditsvage anondibayawo ndiende paFB account yangu. Ndikabva ndapinda kuma WhatsApp app link emagaze. So ndakabva ndasangana nomwe anonzi Peter, ndobva tapanana manhamba. Iye akandipawo yake, anogara kuKrugersdorp in Eastern Cape. Aiwa Peter aindida zvekutonzwa kuda kundibaya chaiko, asi taive kure nekure. Then I promised him kuti ndinouya kuKrugersdorp ikoko month end yaMay. Toshandana mwedzi wakapera ndikatya ndikati asi izvi Mwari haazvide. Hangu ndinonzwa kudaro, but let me avoid it. Ipapo then Peter makuseni oga aimuka achiti good morning, wamuka sei, wadya here? Aiwa anga ine lava hake. June akabva asvika, ndikati ndouya kupera kwemwedzi waJune. Ndakarota dutu remheni yaityisa zvisingaite, ndikazvikanzura ndikati handiite zvepano pafoni, kozi ndarota dutu rinotyisa. Peter aitove nemwana iye nemukadzi wake, vakarambana. Saka yambiro yangu kune varume vakaroora vane vakadzi asi dziri ngochani, kozoita vakadzi vakaroorwa vari ngochani zvakare, but vanozviviga haumbozvioni. Saka kurudziro yandinokupai ndeyekuti musatevedzere zvinodiwa nemuviri uyu, nekuti zvinodiwa nenyama zvakaora. Musavenga ngochani, vanhu vaya havazviite hama, vakazvarwa vakadaro, but chinodiwa kuzvidzora. Handiti nanhasi ndichingonzwa ndichiri kuda varume, but I can control myself because ndinoziva Mwari achandikundisa. Izvi zvakaitwa naSatani kwandiri.